Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yokutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu mukoma yakamira sekudai: ndinoda kureurura kuti mukoma Nashi, ininiwo ndina maid wangu, saka maid wangu uyu ndinomuitira utsinye zvaisingaiti mufunge zvenyu mukoma. Saka kuno kwatigere kunonetsa transport, kunotongoda vanhu vanenge vagara vaine motikari dzavo, because makombi anogomera kumall. Saka kubva kumall kuzonosvika kumba patori futi nekamufambo, ende hakuna makombi. Iye manje nekuda kwekuti ndinomudzvanyirira mukoma, ndinomupa mari yandinotoziva kutoti there is nothing that she can do with that money. Ndo mutemo wandakapiwa naamai vangu. Kunyange pandainge ndichiri kukura taitoona kutoti mama vaitosarudza kuti vange vachitoudza maid kuti pamba panenge pachitomborina mari zvekuti maid aikwanisa kutoshanda 3 months to 4 months in advance, mama vasingamupe mari yake yepay. Vaiti ivo izvi zvinozokonzeresa kuti munhu uyo anenge achikushandira asazotiza, but kana ukagara uchingomupa mari, mama vaiti munhu iyeye ukamupa mari it's obvious she is going to start her own business. Munhu kana akangoita mari hapana paangazomboda kuramba achikushandira, anenge ava kutozviona sekunge iye anenge akapenga kudarika iwewe bosi wake. Saka vakatotidzidzisa kuti kana mazoita vashandi vanangu, zivai kuti vanhu ava vanenge vachikushandirai havatomborina kana basa nemi. They are only there to finish you off. They do not even care about you at all. Vangoripo pakukupedzerai chikafu nekungokudyirai mari dzenyu. No bonus, nothing mukoma. Ndo zvatakakura tichidzidziswa naamai. But inini I can say kuti I am far much better than my own mother, because amai vangu vaitosarudza kana kupa maid even 1 slice a day, munhu ozodya usiku, kana kuti chikafu icho chiya chataingotengera imbwa, because my mom was a fan of those big huge dogs. Saka vaitenga bhagidhi rehupfu vobva vatenga mabhonzo, vaitofamba vachitenderera mabutcheries akasiyana siyana trying to get meat at a cheaper price. So usually nyama yaya inenge yagarisa isina kutengwa in that butchery ndo yavaizotengeserwa, uye zvekare nemabhonzo aya anenge asitomborina nyama. Saka we had a separate fridge. This fridge, it used to be in this other room iyo yatainge tichiti that is our mudroom. Ndo mataingoti kana tikaona kuti tinenge tiine hembe dzinenge dzakasviba taingoenda tongonodzidhampawo imomo, uye zvekare ndo mainge muine fridge iyoyo yaigara chikafu chembwa. Saka mufridge imomo ndimo maigara zvekare chikafu chamaid, because when she would cook for the dogs she had to eat also from that food as well. Handiti munhu anenge angobika in the same pot here. It's not like the person will be feeding with the dogs. Ndo zvataiudzwa naamai vangu kana arisa garden boy. My mom hated. The reason as to why my mom had this hatred for vanhu vanoshanda mumagarden, it was because sekuru vainge vari garden boy, so she had that resentment, vachitya kuti kana vakatanga kubata garden boy zvakanaka, maybe that spirit of poverty. So taiti pamba kana tiina garden boy, munhu yeye dzimwe nguva aisatombotendedzwa kuti anga achienda kulunch. Kubva makuseni kuzonosvika kuma5 anofanira kuti anga achingoshanda. Nguva zhinji aizochaisa kana mama nadhedhi vabva kubasa. Kana kuri kunzi anenge achinzwa nzara, aikumbira maid chikafu, obva agadzirirwa chikafu. Munhu unodya uchishanda, mama vaiwanzo kuti munhu ngaashande akaisa plate yake inenge ine chikafu mubhara, ukuchishanda uchimbonokora musova wesadza. So mukoma Nashi, that is the kind of an upbringing that we had, and fortunate enough
handiti munongoziva kuti kana wagara uine mari dzako unotongoroorwawo nemurume anenge aine mari dzake. Mukoma ndakabva ndaroorwawo nemurume ane mari tikabva tazouyawo kuno kuSouth Africa. So ndine imwe mother iyo inondishandira. Mother iyi mukoma, I am not giving her any money that is meaningful at all, and I am doing this deliberately. Saka kana vakandifonera vachiti ndiri kushaya transport yekuti ndinge ndichizosvika kumba, nditobva ndangoti handiti mune passport here, fambai, hakuna kana mupurisa anombokusungai nekuti mune passport. Then usiku paya ndinozovaperekedza kumba kwavo, ndichivaperekedza mukoma, hakuzi kunzi ndine tsiye nyoro, but ndinenge ndichida kungonyatso sure kuti munhu uyu haana kundibira here. Uye zvekare ndine mamwe ma-secret cameras andaka-installa in the passage, because I am always thinking about this woman stealing money from me, kana kuti chikafu chaicho. Ndine kamera zvekare mukitchen, I always check up on her kunyangwe ndiri kubasa, because makamera aya ekuti kunyangwe pafone unokwanisa kutoona kuti what will be taking place uriko zvako kubasa. Saka ndiyo confession yangu iyo yandinayo, but there is something that happened mukoma that touched my heart. Nerimwe zuva ndakati ndaenda kumba kweimwe friend yangu muSouth African, the way that she treats musikana wake webasa anobvawo kumusha, mwoyo wangu wakarwadza. It is like these two people, the way that they connected on a higher level, zvekuti unyatsokuona kuti vanhu ava vanowirirana. It's not like sezvandinoita namadha vanondishandira. I am always screaming at her sezvandakangodzidziswawo naamai vangu. Saka ndodawo kubvunza kubva kumhuri yeZimbabwe kuti how can I change my attitude towards those people that work for me. Kana murume wangu ndozvaatongoriwo, because iye anongondionawo mabatiro andinoitawo vashandi naiyewo kukambani kwake. That is the same way that he is now treating his workers. And ndakatombonzwa rimwe guhwa kubasa kwake uko richinzi wangu murume ane moyo wakanaka, but inini manje hanzi ndine moyo wakashata. Saka ndikudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibetserawo, because as a family that is what we are. Ndo zvatakadzidziswawo namai vedu kuti mushandi haasimbori kana chinhu kwauri. You have to treat them in the worst possible way. Please assist me, I want to change. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Maybe if you can try to just imagine kuti kodai ndanga ndiri inini ndichishanda samaid, umwe munhu achindibata uyanga kudai, how was I going to feel? Umwe munhu achindipa kamari kekutoti iye anotozviziva kutoti there is nothing that I can do nekamari aka. So maybe that is where you can start. Asi ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi shungu nditoriwo nadzo dzekuvabata zvakanaka mother ava, but zvitori zviri muropa. They were trained by their mother from a very young age kuti you need to mistreat your worker. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira nyasi kudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandinayo. Ndinoda kureurura mukoma nashi kuti ndakasikawo bonde nemurume wefriend yangu nekuda kwekuti I was just seeking revenge, and now I am regretting mukoma. Apa ndiri munhu wekuti ndinonamata. Saka pose pandinenge ndichida kunamata, usually I wake up somewhere kuma 5 a.m. ndichinamata.
then ndisati ndaenda kubasa zvekare ndinonamata. Ndiri kubasa dzimwe nguva kuma12 I pray. So most of the times I'm always praying, listening kuma-confessions uye zvekare nema-sermons akasiyana-siyana patinenge ndiri kubasa. So now it is really affecting me, mukoma Nashi. Ndinodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibetserawo ipapo. What happened was that nefriend yangu takati tanetsana paya, mushure mekunge tanetsana, then murume wacho akabva achizotanga kuuya kwandiri. Ainge kundibvunza kuti waindava mazuva ano mava kusambosvika kumba, and I just thought of it as an opportunity yekuti maybe I can revenge my friend, nekuti hakuna chinhu chinonakidza. I used to hear people saying kuti there is nothing that is as interesting as dating the man of a woman that you hate. Saka ndakatoona kutoti zvechokwadi zvinenge zvine kamwe ka level of niceness. So kuziva kuti paunenge uchisika bonde nemurume wemunhu wawava kusawirirana naye, unenge uchitongoparadza marriage yake. So we did this, mukoma, I think for about 2 months. Ndikabva ndati this I cannot do anymore, and I said, what can I do? Ndokubva ndazoramba. Ndakabva ndamuramba, ndikabva ndati ndainge ndava kusakwanisa kuramba ndichingodanana naye. Akabva anditi it is fine. Nefriend yangu takazotanga kuwiriranawo, and iye ndiye akatokonzeresa kuti tige tichizotanga kuwirirana, because akanditi okay, I just want you to be friends with my wife again. So ndozvakaitika ipapo, mukoma. Ndikabva ndakumbira Mwari ruregerero. But this is the first time that I am telling anyone else. This was a secret that was there between me and my friend's husband. So ndakakumbira Mwari ruregerero manje. Handichazivi kuti why is it I still have this guilty feeling such that kungonamata hangu kutaura chokwadi, ndava munhu uya wekungoti ndinongonamatawo just for the sake of praying, not kuti mukoma like when I am praying I even feel kuti panapaka I am communicating with the Lord. As for me, my prayers, they've become so meaningless. I just do it because my husband knows kuti inini I am a prayer warrior, and my husband sometimes he end up joining me in prayer, and it is because anondiona ndichinamata on top of my voice doing this and that. The reason as to why I'll be praying on top of my voice, I'll be trying to block that spirit, and this is it the Holy Spirit that will be reminding me that this is what I did, and this is kuti mweya mutsvene here kana kuti ndi Satani zvake ari kuda kuramba achingondirangaridza kuti izvi ndo zvandakaita, yet the Lord has already forgiven me. Mukoma Nashi, when you post my story, please help me out. As a Christian woman who did such an evil thing against a friend, what am I supposed to do? The Holy Spirit once told me to speak with my friend, but I cannot do that. Once I do that, Mukoma, I am going to lose my best friend. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. But if that is what the Holy Spirit has told you, then it means kuti that is what you have to do. The Holy Spirit knows why you have to go to your friend and confess to her. I mean, kuti munopaona say vedari, but I don't think kuti it will be wise to go against the Spirit of the Lord, because the Spirit of the Lord is wise enough. Maybe God knows that your friend is willing to forgive you. You'll be shocked kuti zvimwe kuda shamwari yenyu anotozviziva zvake. Maybe that is why pose pamunozama kuti munge muchinamata, you do not feel kuti you are communicating with the Lord as you said. Asi ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mu-comment section. Rekedzaiti vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi makadi zvenyu mukoma, tinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndirinewo vamwe sisi, but sisi ava mwana wekwabankuru. Saka ivo vakaenda kuCanada, vakasoenda kuCanada a very long time
vaimboitawo zvepolitics ndokubva vazotiza mushure mekunge murume wavo arohwa ndokubva azonofira kuchipatara ivo nevana ndokubva vazotiza. Tikanzwa kuti vainge vava kuCanada vakaita nguva mukoma without communicating with anyone. Ivo vanoti zvinhu zvainge zvakavaomera pavainge vasingatauri nesu. So she started communicating with us again. Saka sisi mukoma vakabva vazotanga kuronga zvinhu zvavo nevana vaamai vavo, in which isusu as a family we used to be united. Pose apo patainge tisingazivi kuti sisi vachiri vapenyu here kana kuti but vakangouya nethat spirit yekungoda kungosarura, so kungoita rusarura ganda kuti uyu mwana wababa vangu, mwana wamai vangu ndivo vandinofanira kuti ndige ndichingobatsira muupenyu. Zvadaro mukomanashi takazonzwa zvichinzi sisi vainge vatenga stand, kutaura kudaiso mukomanashi mumhuri mune vanhu vaviri vakashayika. Ipapo pandakangonzwa zvichinzi sisi vatenga stand, kunoku kwandiri kuSouth Africa ndine umwe sangoma wandinowirirana naye. Ndakabva ndataura naye sangoma uyu ndikabva ndamuudza kuti aifanira kuti anga achindigadzirira zvimwe zvandainge ndichida kuti anga achizondigadzirira. Akati hapatomborina kana pressure, ndakagadzirirwa zvinhu zvezvemukoma bhagu ndokubva chanorova umwe wemumhuri, but akazopedzisira kufa uyu muzukuru. Saka vanhu vakabva vangotanga kungoti kuchiko chiri kumboitika. Then mushonga wacho wandakapiwa mukoma ndinotorotesewa kana kuri kunzi kana paine wemumhuri anenge afunga kufamba. Saka mushonga uyu ndinoutora ndobva ndatanga kutaura zita rasisi vekuCanada ndichiti Portia, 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 Portia. Portia ndiwo chanobatwa, ndiwo chanobatwa kunganga Portia, ndiwo chanobatwa kumaprofita Portia. Kana munhu akaenda kuchechi achimanifesta dhimoni richabuda richiti ndini Portia, ndatumwa naPortia. Uri kuzvinzwa here mukoma? Ndo zvandinoita izvozvo. Kana ndapedza kudeketerera pacho pandinenge ndakamira ndinobva ndanokora ivhu iri ndinoenda naro ndine pamwe pakachikona pepamba apo pandinogara pandakanzi ndinofanira kuti ndige ndichichera gomba. Ndikaita saizvozvo ndikabva ndazoisa chidhori chandakanyora zita ravo sisi vandati Portia, not real name. Saka ivo sisi vanobva vazomuka, mweya wavo ndiwo unomuka obva wazonogara munhu uyo anenge achiti ari kuda kuenda kuchechi kana kuenda wherever kuti ange achizonobetserwa. Saka dhimoni rotobuda richitomanifesta mukoma, richitotaura richitoti ndini Portia ende ndikuda kukupedzai mose, ndikutoda ropa mukoma. Ndohutsinye hwandakavaitira. Nekuda kweiko? Nekuda kwekuti inini nelittle brother yavo, my cousin brother, tainge takauya tose kuno kuSouth Africa taiwirirana, but kubva zvavakazotanga kutaura nesu vakabva vachizotanga kumubetsera mumabusiness ideas, kutaura kudai akatodzokera kuZimbabwe. Saka ndiye wandiri kutarisira kuti kana zvikazonzi pane umwe munhu ari kufanira kuti ange achizodonha, ndiye anofanira kuti ange achizodonha iyeye. Ende kana akagara adonha zveshuwa vanhu vanobva vazobhilivha kuti ivo sisi vekuCanada muroyi mukoma. Why vakaramba kundibatsira vachibatsira vana vaamai vavo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi ndiro daka rangu randiinaro nasisi vekuCanada, but what you need to know is that nerimwe ramazuva one of your relatives will go to a true Bible believing church, and that is when you are going to see kuti Mwari havadhakwi. Dai masiyana nazvo izvo zvamuri kuita, because what you need to know is that mushonga une expiry date. Ko kana sangoma venyu vakangomuka vakati kungunya vakafa, muchazozvifambisa sei? Asi ngativabatsireiwo mucomment section mukoma vedu ava. Dai mareurura, dai matanga kunamata, masiyana nazvo izvo zvamuri kuita. Let us try to assist him in the comment section. Ngatisanganei zvakare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.